hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua po rikiti fu muchida kuchipinga cho dadama ngawa ziri kudiana nyuza ikejo icho kwa demari ya Zimbabwe ndiri mwendere mukati mekufamba mukati mekufafadzana kutsodzura dziri kuitika matima na wose nyika ino muri ya Zimbabwe ndakabata ndiri kukumbira mukati menjimbo dzamunenge muri ipapo gara mazisa nekuudzana kudzana kuti nhepfenyuro iriko nhepfenyuro ivanhu yatinoshevedzera nezviguru rinorema kuti the whole nation on one session paka Mangura avai mati kudini paka Mangura. Alright, musati matsudzura chirongwa chino boshongora segment tiri kuchikocherwa nevasawira vedu ati Mangura chiri kuti tani icho kwa demari ya Zimbabwe ndiri mwendere mukati mekufamba mukati mekufafadzana kutsodzura dziri kuitika matima na wose nyika ino nyaya ndiri kutaura panguva ino muri ya Zimbabwe indorwadza inoswisa inyaya yakagarisa vanhu vese panguva inoyi vanhu vakatomira vari kushauti vozoti voita sei panyaya iri kuitika pane nyaya inonetsa mukoma KB yekuti kuMangura kune vanhu vakagara semhuri kana kuti family vakawanda zvekuti kana vakada kutounganidzwa vanogwanisa kukwanisa sabhuku kana bhuku rawo nekuda kweuwandu vane mutupo umwe chete senemu imwe chete asi vamwe vachona vanogona kunge vaine masenemu akasiyana asi vari vanhu vamwe chete vakasiyana sekuti vamwe vakazvara kwababa mukuru akazoshandisa zita rake umwe akaenda kwababa munini akashandisa senemu yake bati vakagadzikwa pasi vanobuda vari munhu mumwe chete uyezve pakugara hungave humambo kana usabhuku chinzi vane usabhuku kana kuti vane humambo vanokwanisa kuchinjira vachigara vese kuti kusiyana kwemasenemu bati vanobva mukati meropa rimwe chete ndizvozvo chaizvo zvadaro muri yeZimbabwe inzwai zvakaitika ndezvekuti vanhu vakambotaka kubva kumashure vari vanhu vaingofanira kurwara zvisingazivikanwi kusvikira pazoita nyaya imwe chete yakataka iko zvino zvekuti munzvimbo mavari kugara hazvina basa kuti unogara mubhuku rako kana kuti une kwaunogara kwakaita vanhu vanga vari mukati mekurwara nokufa asi kurwara chirwere chari chimwe chete inzwai zvimwe zvezvimwe zvakazviri kuitika mukati mefamily kutaura kuno kwandiri kuti kune vanhu vanokwenda kuita ivo 11 chete kana kuti 11 vari kurwara nechirwere chekusaona vadiki nevakuru varume nevakadzi kusanganisa vamwe vana vakatozvarwa iko zvinozvi vasina kana 8 years vachienda kuchikoro but ndapinda mukati menyaya iyi vari mukati mekuti nyaya ichiri kumbonetsa chii vamwe vatatu vakatofa but vakatozofa vari mukati matopinda chirwere chekuti havasi kukwanisa kuona kurwara kwachona hapana kutosorwa kana kuita sei kungonzi handichaona tazotaura nyaya iyi pakazodudzirwa mashoko ekuti vakubvunza vanorwara pakatangira vanhu kurwara ndepekuti mukati memumamisha yavo maionekwa nyoka but nyoka iyi yaionekwa ine musoro muviri aingoti angoona nyoka iyoyo nguva iyoyo haachatooni anotozoudza vanhu kuti pandataka kuita zvinezvo ndavhunduka mushure mekuona nyoka but ndaona nyoka iyi ine musoro muviri but vanhu havaizviita ari kumba kwake aona nyoka ishi vamwe ndikuona kuti vatatu vakaita zvokutovhunduka achivhunduka nguva iyoyo watobva watodona kutakuronesa kuchipatara munhu atosvika achitofa but pese pakatika zvinhu izvi vanhu vaitanga vationa kuti inyoka yandaona iyi but ni nyoka musoro muviri ichisimudza musoro kuvhunduka munhu hachaoni kuvhunduka munhu akutodona munhu akutofa mati family iyi muri iyi ine vanhu vangani vasi vari kuita dambudziko rokusaona 11 gumi nemumwe chete but 3 vakafa vafa kudaro izvezvi muri yeZimbabwe ndokubva vazoona kuti pakati paizvezvo pakabva paita mwanakomana akabva ataka kurwara nenjere ari mukati mekurwara nenjere anga ari mukati mekushevedzera achitaura kuti iwewe nhengi iwewe ndiwe une nyoka ndiwe uri kuuraya vamwe but aita akasvika pane munhu uyu akaguma akusungwa netambo kana kuvharirwa mumba chikonzero aikuti akasvika pane munhu uyu aitomurwisa munhu wandiri kutaura akatotyurwa ruoko nemwana uyu mushure mekurwa nesimbi achinzi ndiwe unekonzeresa kana neni uri kundirwarisa munhu ari kutaurwa kunzi ndiye ane nyoka ari kukonzera kurwara nokufa kwevanhu ndiani ndibaba vemwana uyu akanga akurwara nenjere uyu kana kuti ari kurwara nenjere munhu waitaura achiti nhengi aishevedza nezita munhu waari kushevedza sera chona ndibaba vake kumubereka baba vake kumubereka akuchiedza kudaro baba vetu kwanzi zviro mwana vandizvizive mwana ndofunga vamwe akatomboshedzera kuti ndofunga mwana uyu sezvo akurwara ndofunga ndo zviri kuitika dai tatsvaga munhu angona sei anogona kutibatsira ndo pakatsvaga munhu anobatsira munhu anotsvaga abatsira auya ipapo muri yeZimbabwe inzwai akataura mashoko ekuti veduwe panapa pari kudiwa moyo unosimba ende sarudzo ndenyu handina kuramba kuti zvinhu izvi handizvigone kuzvifumura but zvataurwa nemwana uyu kuti baba handidi kutevedzera kuti ndiwo chandoda ndechekuti tiende kumba kwawo taenda kumba kwawo
Pandizvo ndoda kubvunza tasvika ikoko. Vaenda kumba ikoko. Amai vepamba vakashevedzwa. Vakanzi mama, ndinoda kubvunza maererano nezveimba ishi. Imba yandiri kutaura iyi, baba vaitaura kuti izvo imba iyi haina vakawanda inopindwa neni chete. Nemhaka yekuti kunorimwa fodya, kunorimwa donje, kunorimwa magadheni. Imba iyi ndinogara matusi angu kusanganisa mishonga ishi. Nezvanisingari kuti zvibatwe nokuti vakadzi munovaziva imba dzinogara mishonga vanogona ngomuka vakamwa mishonga. Saka imba iyi haipindwe nevana, inopindwa neni baba makizi acho aya. Vaigara vakakiya. Vataro mhuri yeZimbabwe ka. Zvikanzi ndo imba iyo. Zvikanzi no. Imba iyi ndakumbomira mushishi. Imba iyi toda kuti mwana anokwanisa kupinda mumba umu achibuditsa zvinhu izvi ndiye mwana uyu akurwara uyu. But kurwara kuri kuita mwana uyu andifindika kunyeberai zvinhu zvichafa asi kufa kunoita zvinhu. Uyu mwana uyu paari ndo pakaiswa zvinhu zvese. Zvese ndipo zvakaungana izvi tinogona kuzviuraya, but nguva yatinouraya zvinhu izvi mwana uyu hararema anofa uyu. Wangu zvinhu zvafa but mwana uyu anofa. But nyaya iri pana paisarudzo yenyu, ini ndo pandinogumira. Ndaona zvichidetsa kuti mwana uyu ararame kana zvinhu chinge zvafa izvi. Yave sarudzo yenyu yekuti zvinhu izvi zvife but mwana uyu anofa. Zvikasafa zvakare mese munopera imi. Hey! Dzokoro ine simba. Mubatsiri paakasvika akati kudini? Ndinokwanisa kuuraya zvinhu izvi. But zvinhu zviri mumba umu handisi kunongedza kuti ndezvani. Alright. But zvinhu zviri mumba umu, but zvakapfekedzwa pamwana uyu ndo paari. Mwana uyu akanopedzwa kudhara. But paari ndo pazviri ndiye anoshandiswa. Ende pese pepe munoona kuti paonekwa nyoka paita se ishokwadi nyoka inoonekwa but mundoma inogara umu. But painobuda umu inobuda ichishandiswa zvisina mwana uyu. But kuti ife munyoka mundi zvinhu zviparare mwana uyu ararama uyu anofa chikonzero nopa zvakaiswa. So nyoka zvinhu zviri kutaurwa izvo ndo zviri mumba munogara makakiwa. Mamba munogara makiwa ndiwo vega vanopinda vega baba. Mubatsiri haana kubuda pachena kuti muridzi wezvinhu ndiye. Asi pamba apa ndepani? Pamba apa ndipo baba ivavo. Okay. Ndipo baba ivavo zvikanzi. Asi pazvinofa zvinhu izvi zvinogona kufa. But pazvinofa hatiti mawanikwana kuita matatu kana maawa mana mwana anenge afa. Zvinofambidzana. Tikarega kuraya zvinhu izvi mese munogona kupera. Mese munopera. Nenzira yakapera nevamwe. Okay, Zimbabwe. Uri wewe uri mumhuri iri kupi nyaya yekupi? Mangura. Mubatsiri asvika ati pane zvinhu zviripo. Handisi kuziva kuti ndezvani. Handitika. Ichokwadi. Asi mwana uyu ari kushandiswa pazvinhu izvi. Tikazviuraya, tikazviparadza, mwana hana nguva anofa. Tikazviregera mese munogona kuita sei? Munopera. Dai uri iwewe unoti kudini? 0713 938 538. Ichokwadi mukoma KB nyaya yedaro manje iko zvinozve vagare veukama nevenzvimbo vari kushevedzera kuti varume toita se vanhu havana kugadzikana mukoma KB. Vanhu vari kunetseka zvokuti angoona chaaona akutosvika nokuti nyaya iri kunetsa ndiye kuti nyoka iyi pavanoiona inongosanganidzika naye pasina kana nguva nepauri ipapo. Ende haisi yekunzi kumba kwairi kuchera ndokumba kwacho hakusi kunosangana nevanhu. Ende imba iyoyo haina ari kurwara sedo azotanga kurwara manje ndiye mwana uyu ari kurwara nenjera. Ari kushevedzera kuti mumba baba imimi achishevedza nezita kana akutanga kurwara anoshevedza nezita. So mubatsiri paakazotaura achiti kuti ndikuzivisei kuti zvandiri kutaura ndezvechokwadi. Ndiri kuda kuti ndiite senge ndinobvisa mhepo. Handisi kuzofa ndakaibvisa isi. Chikonzero ndakuudzai kuti ndikabvisa mhepo iyi pamwana uyu ndikaenda mumbamo ndikauraya pane zvichaitika. Saka izvezvi ndiri kukumbirawo mutitsvagire chipfuwo chine mutumbi wakakura kuita senge mombe kana kuti mbudzi kwete chiri pasi. Ndoda kutora mwana uyu toita zvatinoita pana panditika. Mutarise kuti nguva yamunoona mwana achita senge ari kupengenuka chichaitika. Mombe ichibva yafa. Yakadonha. Ipapo achibva ati zviri kwamuri zvandataura izvi ini ndamirira ipapa. Kana muchiti muna munogona kutaura naye mumwe mumbonzwawo zvikaita sei. Asi zvandiri kuona inini chokwadi chiripo ndechekuti munhu wese anogona kuuraya zvinhu izvi. Variko vakatowanda sekutaura kwandiri kuita. But mhepo izvi hongu zvinobva. But pazvinofa mwana uyu hapana kwaari kuenda anofa. Saka isarudzo yekuti mwana uyu afere zvinhu zvichifa zvachose vamwe vachirarama. Asi kana maramba
kuti mwana uyu haasi kufa. Ndaona rudzi rwese mapera. Hey, kungoti gare munhu arwara haachaoni. Wamafenda adona. Vane hana diki ndo vari kudona. Vasina hana diki varingomirira pakusaona vakutorwara neupenyu hwatokanganisika. So veukama vakadecide kuti vaite sei. Hapana chaitwa mukoma kepi izvozvo vanhu vangorisi. Ndo zvandiri kuti izvozvika havasi kuziva kuti voita sei. Mubatsiri achiriko. Mubatsiri ari vanaye mubatsiri vanaye. So vakadecide vakati zvinhu ngazviparare, nyoka ngaiurayiwe, mwana hana nguva. Asi vakati aiwa zvinhu ngazvive zvakadaro, dzinza rese rinopera. But pane mashoko akazora chinzi ndine zvandoda kuti zviite kumwana. But maitiro anochaita kumwana ndekuti mwana pachake ndiye achagona kutipa mhinduro kana kutaura kuti ngatiite zvakati. But kana pasina chabuda kumwana uyu hapana zvatiri kuita, rufu kumwana kana kuti kurufu kumhuri. So mwana hasati ataura. Hapana zvataura. Nyaya haisi yakare iyi. Ndiye musi weFriday. Friday yatadarika iyo. Unyoro huno. Chekumangura ndo chiri kuitika kwandiri. Ndiri kukumbira ukanhamba yemubatsiri. Baba Isabel, nyaya dzinenge dzamunenge muchitaura idzi dziri kubata vanhu vakawanda. Chokwadi mukoma kepi. Regai tinzwe mangwanani. Okay. Mangwanani Kanyemba, Bojo, Natasha na Claudius. Mubatsiri hanzi. Okay, mubatsiri uyo ngabvise zvinhu zvacho, ngagare pasi kana asina nyaya ndinonzi chido chapucho ku Stone Ridge. Chipo mubatsira nenyaya audza vanhu akatovapa example. Haana kuudza kuti ite zvakati, but ari kuudza kuti mukaita zvakati panoitika zvakati, mukaitika zvakati panoitika zvakati. Sarudzo ndeyani? Ndeyo. Mubatsiri akatoita example. Example akatouti onai zvandoda kuita pamombe. Yes. Mombe ichibva yadona. Ichibva yatofa. Yes. Okay. Kanyemba na Bojo. Ini ndinofunga, alright. Ini ndinofunga kuti zvinu zvikaurawa tese takuziva kuti mwana ndiye ave kufa. Saka ndiri kuti ngazvisiwe zvakadaro. Chikonzero hatisi kunzwa kuti who is next. Jafeti Gwatura pabakasa. Akomana. Yes. Saka muri yopera futi here. Dzinza rose ropera here. Ya pakaipa. KB na Bojo kana uchidrive bus oro ukaona munhu pakati pe road uchidrive, alright, zviri nani kutsika 1 ofa oseva vanhu vakawanda, alright, takura. Saka uyo 1 ngafe kusare hobo ndinonzi Kelvin Anusa chaipa ku Eastview ku phase 6. Defensive driving. Kudefensive varodaro. Seva 75. Yes. Ura 1. Yeah. Papa. But zviri nyore here. But ineni neimwe nzira chandaona mukoma KB ndechekuti agara mwana uyu ari kunzi anofa. Mwana zvakare womuridzi wemba. Mwana zvakare neimwe nzira ndisingatendere kumunhu ari kufungirwa kuti aitaurwa nemwana kuti ndiye muridzi wenyoka. Brian Marera Chitongweza. Defensive inoti better kuuraya chinhu 1 mwana oparara dzinza rosevwa. Ndinonzi Brian Marera kuchitongweza. Dzinza rikasevwa kuchazvarwa vamwe vana. Zviri nyore Baba Isabel kutaura kuti apo pane rufu apo pakaungana vanhu pane motikari dzakawanda nokuti hazvisi kwako. Musi waunovingwa nerufu ndopo unoona kuti hazvisi nyore. Because mweya watiri kutaura kana waenda udzokewa. Okay. Zimbabwe tibatsirei. Mangura yoita sei? First yabva yaita mukoma KB andibata panapa achiti nyaya iyo takangogara andidi hangu nesita rangu takangogara takamirira zvinouya. Chikonzero kutori nevamwe vakomana vatatu vakambouya vachiti vari kuuya kuzobatsira panyaya iyi. Vapinda mumusha vachiti varida kubata nyoka iyi. Kwanza aibatsira umwe vamwe aibatsira akabva aita bofu. Asisaoni kudaro kwanza achibva takurwa akaenda kupi? Akaenda kumba kwake. Achisvika kumba kwake anza chingosvika mumusha mwana wake akabva rumwa nenyoka achibva tofa. Kuchibva kwamero daro uye auya kozvinozvi atowa mumwe. Saka kwanza takangogara
pane vabatsire vakamboenda kunobatsira vachibva vadzoka vachirwara vachienda kumba vana vemubatsiri uyu achibva tosvika achirumwa nenyoka achibva tofa. Saka mubatsiri uyu ariko uyu pane message pano, ini ndinoti muridzi wezvinhu ndiye ngafe, mwana worarama nedzinza rose, ndinonzi mai Ellen Rasa pachitungwiza. Icho kwadisa izvozvo aritora tukanze arikubatsira wachona ari kuti ane zvaruda kuzama, but nyaya hombe ndo yataura ati ndine zvandoda kuzama, shoko ribve kumwana. Right. Iye ari kurwara iye kwanzi shoko rinofana kubva kwaari, minduro yedu ndo painofana kubva, asi zvinotaura ndo zvandiri kuona. So mwana ari kurwara mukomana ndiye anofana kutaura kuti poitwa sei. Kana zvadaro zvinenge zvanaka. Ko iye mubatsiri anotadza here kuita go back to sender, opatsanura kubva kuzvinhu izvi zvakaiswa pamwana zvoenda kuna baba, zvinhu zvourayiwa, then baba vobva vafa, havana basa ka. Ndo patamirira mukoma kepi konzwa kuti ivo ndo vanoona ka. Ndizvozvo. Ende vanotaura kuti vanombozviita, but ipapo kana vachitaura vanenge vachionesa. Icho kwademo ya Zimbabwe paka gokwe nembudziya. Okay. Ipapo pane kamugano pane kuti gokwe nembudziya, then kobva kwaita anonzi iye Makore. Pakati ipapo pane kabhuku kakavhurwa keumwe mambo akapiwa kanzvimbo kadiki karipo ipapo pakati pane mbudziya naane Makore. Pane nzvimbo yakatorwa inofungidzirwa kuti yakatorwa kubva kuna Makore ichipiwa kune munhu osho. Munhu iye mukati menzvimbo imomo ndo makaitika nyaya yekuti kuna Tezvara vamurume akaroora mukadzi wake, iye anoshandira mukati meguta reHarare. Achishandira kuHarare chekuti Harare message yakapinda mufoni memurume uyu ichibva mufoni Matsano Mukwasha murume wa Sisi ichiti baby ngatisangane panzvimbo paya nguva inoyi inenge yanani tinogona kusangana ari manheru. So vakaitaka kupindura chitaura, so vakazofona kumukwasha vachiti baba nenge ndange ndichitaura nemi ndange ndichitaura nemi manje mange muchiti kudii ndikuti mune message yamasenda kuno. Zvikanzi mukwasha ndi baba, zvikanzi very sorry yarasika akusi kwainge ida kuenda. Alright. But vatezvara vatoziva kuti mukwasha ane zvaari kuita. Changa chasara pavari ndechekuti vazive kuti wangu mukwasha ari kuita gumbo kunze, but wanga achitumira ndiani. Tinoda maexample mati vatezvara vakatumirwa message ichibva kumukwasha ichiti baby ngatisangane panzvimbo pedu paya. Kunenge kwati kunenge kwaanani manheru kufamba kwevanhu. Okay. Right. Zvadaro sokuti inini ndakaroora sisi wakanyemba. Okay. Andiona. Saka ndiri kutumira ini ndovhana danana ndakaroora ni mudzimai wenyu. Saka foni yenyu mimi ndakaiseva kuti Tsano. Okay. Ye mudzimai wenyu ndovhana ndaiseva kuti Tsano. Saka pakutumira pepa ndauza kuti Tsano vandiri kuendesera avazi Tsano mukadzi ambuya ndi Tsano baba. Handiri yasimudzampata tirove pakatsikatsika, handiri yasimudzampata tirove pakatsikatsika, simudzampata pakatsikatsika, simudzamgada. Kia popo. Zvadaro baba paya. So baba vabvunza naye mukwasha ndi baba Isabel. Mazviziva here kuti manga muchitaura neni mai manje message yenyu andina kunzwisisa iri kuti kudii. Zvikanzi ndi baba pati sorry baba message yange isingauye kwamuri yarasika. So baba vanoti ivo kwagara pane kunetsana kwagara kuripo nemudzimai wavo, but pane mashoko asiri kunzwisisika ava ane umbowo. Ndobva wabuda ndobva vaenda kumubatsiri, vaenda kunobatsirwa vachiti ndine zviri kuitika kwandiri kwavakanaka mukoma kebi vakanopiwa nemo. Zvikanzi baba musati mataura mashoko enyu ndiri kuona mune vana vaviri mimi, pavana vaviri vamunawe mimi ndevani? Zvikanzi ndevangu. Zvikanzi mudiki. Zvikanzi ndewangu. Zvikanzi mwana uyu akapiwa zita nani uyu? Zvikanzi akapiwa zita nemukwasha. Zvikanzi akapiwa zita nani? Zvikanzi nemukwasha. Sei? Zvikanzi mukuwirana mukutaura nekuti imhuri imwe chete. Takatendera hake kuti aite sei ape mwana zita. Zvikanzi ndo baba yomwana iwa. Apo mukwasha ari kutero ndiye mukwasha upi asenda message uya kuti baby ngatisangane panzvimbo pedu paya kunenge kwanani.
Yes. Tezvara havana kumira zvakanaka nguva iyoyo vachibva vakwira bhazi vachibva vaenda kugokwe Tezvara ndokunosvika straight havana kubvunza munhu ndokubva vaenda kwamambo kwavakaenda ndihetman ndobva vaendesa nyaya iyoyo kwahetman vaendesa nyaya kwahetman vabatsiri vanoshanda kwahetman vakaenda nekuseri ndokunogarisa pasi Mukwasha naTezvara ndobva vangoita mwinyi nyaya iyeyi haina kwayakaenda ndobva yatsikwa kudaro hapana kuita mazuva Mukwasha naMbuya vakaramba vachienderera mberi nekudanana ndokubva vazobatwa red handed vari panzvimbo vachiita zvinhu zvavo ndobva vaenda zvakare kuna headman vaenda kwaheadman akati iyi handichakwainisi yakuda kuti iende kupi kwamambo mukuru wanome ndo chifi wevanhu vandiri kutaura vese ava vanonzi Chireya vamwe vese ava vana makore vana madziva zvido vese vana nembudziya maheadman anove ndiye chief wanhu vese watinoti paramount chief ni Chireya. Ndokwakabva kwanzi ndokwayakuenda kutaura kuno kwatiri kuita yamirira kuenda kwamambo Chireya kuti inotongwa ikoko mushure mekubatwa kwemessage yaenda kunopinda mushoponi yavaTezvara asi munhu achida kutaura nemukadzi wani vaTezvara saka tamirira tinzwe kuti paichaenda kwamambo ichatongwa sei. Saka nyaya iri kwamambo Mukwasha ari kudanana naMbuya. Mashoko akabatwa ndiye kuti baby handi tinosangana panzvimbo pedu kunenge kwaanani nekuti kwamanero baba wachibva waita investigations kusvikira wabata red handed and mwana ane ahambuya mudiki wacho uchidiki uyu mwana weMukwasha ende chokwadi sera anaro akapiwa neMukwasha zvokutowirira kuti Mukwasha aiwa mudzimai wenyu mupe zita. Saka izvozvi Hambuya vari kupi? Hambuya variko kumba kwaMukwasha kwamurume wavo yamirira nyaya kuti ende kupi kwamambo. Pakaipa shorongwa chino boshongora segment part 2 tachiko Chireya igogwe Chireya gokwe nembudziya Chireya ndizvo ndoti ndo paramount chief ndo mukuru wenzvimbo yese. Saka igokwe nembudziya Chireya apa mwana zita vachibva varamba vachichimhanya aTezvara vachibva vazvibata Mukwasha chivara vachimhanya kusvikira vazopiwa hatina zera negokwe 0713938538 0713938538 narira panarira mukoma KB hapazi kudavirwa daitambirwa mari inonzi zigi havatoidi zvachose mungave mushopu mungave pamusika pamavegetable havazi kudavira mazigi vari kuti kudini aiwa havatoidi ukatobuditsa mari iyoyo havatoidi ko ndiyo mari yedu wani yenyika yeZimbabwe kana vemutemo vachizvinzwa ngavaenda hapazi kutambirwa mari iyoyo kubva mushopu kusvika pamusika wepanze panharira hapazi kutambirwa zigi havaride ameno wabva kwawabva isu tabva kuHarare tinoziva kuti mari inoshanda kwese tiri kuziva tiri muZimbabwe. Nyaya iyi ndaitaura panzvimbo pandakasvika hongu asi ndoda kuti muchitarisa WhatsApp platform nekuti radio ndenyika muteerere kuti kungani kozoita zvikoro zviri kuti kana uchenzi unobhadhara $100 mari yechikoro tikuda $50 iri ndozigira toda imwe atiide tauda US imwe toda US pa $250 wona kuti $50 ndozigi imwe yese atisi kuida toda ma US ndo zviri kuita vanhu but isusu tiri kuziva kuti vanhu pavanoenda vakasununguka vaine mari iyi vachitoziva kuti ndine mari yetransport vachiziva kuti ndine mari yechikafu kune vanhu vari kurara musango kune vanhu vari kurara mudondo asi mari iripo kune mumwe munhu ari kuti haizi mari asi nyika yakashivedzera kuti ndo mari yedu ishi ndiyo mari yatiri kutambira sevashandi munyika yeZimbabwe. Chokwadi ichocho kana vachiramba mari iyoyo mari yedu zvinoreve baba esapo inzwai munzwe hapasi panharira pega KB chero kunonzi kunonzi kuti Mvurwi shops kwa Chief Chutsinge
right havadi mazigi zvachose variko mkubakebi hatizivi kuti pangatiwa mati api nokuti vanhu vanoramba mazigi ava chero isusu tambwena chikoro chokubata vanhu havanetse kubata kungosvika uri bisifu uda kungotenga muri pabasa vakomana muchingorambirwa mutobata munhu wenyu iziti nganga kana kuti nyanga nyakomba haitenge mari iyoyo ainonzi haitenge yes chero munomobhula vayo havaidi tatambura shoko iro hero basa RBZ shoko iro makatipa mukana wekuti kana kune vanhu vari kurambaka mari dzedu dzemuno munyika yeZimbabwe tivapeka namba zokuti vanokwanisa kufona vachikudzai kuti vari pakati ikoko hakusi kudiwa havasi kutambira havasi kubvuma kushandisa mari yedu yemuno munyika yeZimbabwe yezigi so regai katizovapaka namba vadiwa vateereri kuitira kuti vakwanise kufona kwamuri vachikudzai nzvimbo imomo kana kuti nzvimbo dzavanobva uko kuri kurambwa mari yedu yemuno munyika yeZimbabwe 0713-938-538 0713-938-538 timbonzwa muteereri halo paNational FM radio anyemba yes ini ndiri mainosa ndotongoti beta 1 uya aruze zvauraiwa izvi mwana ari kurwara zviri nani afe vakatombofa vakawanda kumashure saka uyu beta angopa sinzari ari kuteera ka zvinhu zvese zviva zvakaramba kana zvikwanisika naiyewo wacho akabata ubva afaopu hei dai manga muri mimi mainosa nekuti vamwe vakatombofa vakawanda nyange tikati mwana uyu asapi asi vazhinji vafa hei okay regai tinzwa kuti mwana uti kudini mainosa orai tiribo zviri nani mwana komana uyu aite sei afe vamwe vakawanda vaite sei vararame hei regai tinzwe kuti vamwe vanoti kudini 0713-938-538 0713-938-538 halo paNational FM hello ona manje chirongwa chino obvatisiya kana kuti zvinhu zvisiyo zvakadaro vanhu arambe vachingofa rambai makateerera pachimote halo paNational FM radio Patrick yes mushe urade nawe pati ndiri right ai gokwe iyo gokwe andinoona hunhu wabhozhongora kanyemba ko aita sei futi bhozhongora gokwe hazina nayo kanyemba ko bhozhongora apinda papi nawo ndingokuonesa kuti shuwa kutotumidza mwazita ipapo manje zvivindi zvacho ndotachiti hatina zere nayo ini ndasingada hangu asina ngoti kanongotaurira kuti hatina zere nayo madzimai hatina zera kana takavatadzira alright on behalf of all mapfugama here tapfugama hatisi kunzwa maoko ka vakunzwika tiri kutora vhidhiyo richakanda pachanero iri mhoka nyeva tivita zuru apuna vari alright it's okay tiri kudzoka manje regai tinzwe kuti makadini kwamukoma wedu aiwa tiri nani chepagokwe chatina kumira musha mukwasha atori nemhosva dai atogara atiza zvake ko achitizirei atezvara hatizive zvavanofunga mava vatezvara muzive zvavari kufunga hatizive zvavanofunga vanogona kuzojambisana kusvika mheno yapakaipa apo patori nemwana dai kwanga kuri kudanana chete dai kwanga kuri kudanana zvaive nani apo patova mhura saka dai manga muri mambo maitonga sei iyi yauya kudare kwenyu ndiri ni mambo ndaingodzinga mukwasha uyo anga tingafaniri kugara mudunhu mane ari ko hambuya ambuya obviously hawaitoenda kumba kwavo regai tizonzwa kuti mambo anoifambisa sei nyaya aiwa tinotenda muta rikiti